Maswera sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions kuri sei kwose kwamungava muri kumaTV mana enyika. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigwa chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine secret yangu iyo yandiinayo. Ndakararawo nebest friend yemurume wangu a night before our wedding and I do not even regret it. Zvinhu izvi zvatova nemakore kubva zvakaitika. It is just that ndanga ndisina kana munhu wandanga ndakamboudza nyaya iyi. Ndimi vekutotanga kutoinzwa nyaya iyi. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so I was too drunk and I was too angry because of what I had been told. And chokwadi chainge chiri cho chekuti murume wangu uyo wandainge ndava kuda kuchata naye had slept with one of my cousin. Zvinhu izvi zvakaitika patainge tichiri kuuniversity. Izvi ndo zvakaitika mukomanashi kuzosvika ndichizotanga kufambidzana neuyo akazova murume wangu. First of all, I used to date the guy that later became my best friend, uyo akazova bestie wedu zvekare pamuchato wedu. Tainge tichidanana zvose zvainge zviri bomb, but nhau yainge iripo ndeyekuti iye ainge achibva kumhuri inotamburwa, saka ainge asingakwanisi kana kuenda neni kuma outings. We never had a date, we could only have a date kumba uko kwa ainge achigara. Saka ndainge ndichimuda, but I then realized kuti true love does not and will never pay the bills. That was when the guy came into the picture, akazova murume wangu. Ndokubva tachizotanga kufambidzana. Ndakamuudza kuti munhu anwa doro handimudi, ndinoda munhu anonamata. Ndini ndakatomutendeutsa B akabva achizotanga kuuya kuchurch and we got married and I was very happy. And as we started preparing for the wedding, that was when I started to doubt, because ndaiwanzo kufamba ndina ex apa habi haatozvizivi kuti ex ndi ex zvechokwadi is not just a friend. Saka taiwanzo kuti tichifamba paya I started to imagine zvose zviya zvandainge ndichiimagina in my teen years pandainge ndichiri na ex, imagining kuti one day we were going to get married. Taiti kana tikafamba tichitenga zvinhu zvepamuchato. I still remember this other day patakatenderera town yose ndokubva tachizoenda kuMbare. Tainge tichida mabutternuts. Akazongondibata ruoko pandakapotsa ndatsikwa nemotikari. It felt like electricity, that touch again that I used to miss, but I controlled myself. But akaramba akandibata ndichinzwa kuti maoko ake ainge achiita kupisa zvikaenderana neropa kumhanya. Ndokubva achizondiudza later on pandainge ndatova kumba kwemaparents angu akanditi ipo paya ndazongostika ndikaramba ndakakubata. I truly do not know what was going on. I guess my body misses your body. Ndakamuignore. So the night before my wedding mukoma ndakazongodhakwa zvekutongodaro ndokubva ndachizorara na ex wangu nekuda kwezvaakandiudza a week before. Saka akanditi unozviziva here kuti fiance wako akarara nekazini yako nerimwe zuva apo paakauya kuzokuona kurace, akakuona usiku ndokubva atoti awana mukana. Ndakazoudzwa necousin sister yako ndikati ari kunyepa. She then showed me the pictures. Ndikazoba mapictures acho mulaptop. Vakarara vose ndikati unonyepa. Akati uya kumba kwedu. I then drove and I went to his parents' house. Ndikasvika ndikaona zvechokwadi kuti mapictures ainge atoripo zvechokwadi. Babi wangu ainge akatorara necousin yangu. They were in bed vachitotorana maselfie. It broke my tender heart. Saka akazonditi, how are you coping? This was the night before, because ndainge ndichimuudza kuti I now had doubts about the marriage
and I did not even want, and we had actually fought in a fiance that very same night. Akabva anditi, do not break up with him, rather how about you drink something? So I got drunk, I was angry, and he comforted me. One thing led to another. Tikabva tachizomrara tose. The wedding still happened. It has been so many years. I still want to confront my husband nekuda kwekurara kwaakaita necousin yangu, and I want to truth bomb him kuti kunyangwe uchifungidzira kuti wakangwara, neniwo ndakarara nabest man wako a night before our wedding. Handizivi kuti zvinoita here kana kuti ndongoramba hangu ndakanyarara, but the pain that I felt when I saw those pictures, even though I was comforted na ex, but it still gave me a lot of pain to this very day. Kana mukaposta nyaya yangu ndisiviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mu comment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi vachiri vakangomirira nguva nemukana wekuti vange vachizoudza murume wavo. One day, hanzi I want to confront him. Ndobva ndamuudza kuti unofungidzira kuti handizvizivi here kuti wakarara necousin yangu? Voita sei vanzvadzi vedu ava vakazotorara zvikare naex wavo, and she does not regret. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Musadaro akomana, hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Vamwe nevangu vaigara vachindiudza kuti ivo havangambofi vakandigamuchira mumusha sekunge dzinza rainge riri rababa vavo. Ini ndakabva ndati manje munopenga yekwaGrace Mugabe, ndikati ini munomudzinza ndichatofiramo, ndichatoita chigogodera zimbuya rekuti kunyangwe panosvitswa masvikiro ndini ndinototanga kutobuda kuzvivazukuru zvevazukuru. Ndaitoisa video racho pa status, saka ivo vainge vakandivenga. The reason was that ndainge ndakasangana nemwana wavo muno mumujoni, saka ivo she had some reservations vachiti vakadzi havawanikwe kujoni, and because inini nemwana wavo tiri vegore rimwe chete, saka hanzi haungambofi wakakwanisa kuremekedza mwana wangu nekuda kwekuti makaenzana. Unopenga. Ndo video randaingoisa pa status pose apo pavaindiudza zvenyaya zvekupenga. Fast forward nabi sakaita mwana wedu umwe chete. Semunhu ainge achiziva nyaya dzake, ndakabva ndaudza Habi kuti ndainge ndichida kuti tinge tichiita muchato kuvanyisa. Takaenda tikanochata vasingazvizivi. Pavakazviziva vakapopota. Ini ndikati handina kana basa nazvo. Ndakabva ndachizouya kuno kumhiri kwemakungwa. Mushure mekunge ndauya kuno kumhiri kwemakungwa, ndokubva ndachizoti Habi ange achizouyawo kunoku. Habi auya kuno, pane holiday yatakazoti muchemberi vari kufanira kuti vange vachizouya, zvinhu zvainge zvabalansa. Mukoma, iyi ndio revenge yandakaita. I have made her to sleep in the garage because ndakavati imba idiki, vanotorara mugaraji ende ndimo mavari kutorara. I really do not care. Handiti havana kunge vakandigamuchira, saka kwandiri vanodei. Ndakatovanzwirawo tsitsi, vakatoloketwawo nenyasha kutokwira kwavakatoita ndege before mubereki wangu. Ndainge ndichida kungovarakidza chete kuti munhu haashorwi, munhu ndewamwari, as long as munhu achiri kurarama usafa wakamushora. This was my revenge plus nekutongo vawachisa. I don't care kunyangwe vakazotaura zvavanenge vataura. Chakanakira UK ndechekuti you will be an independent woman. Zvatosiyana nepandainge ndichiri kuSouth Africa zvekuti ndainyengerera marriage zvekudaro, but kana ari mwana wavo anondida zvake shame. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti vari kumhiri kwemakungwa. Hanzi ndo revenge yavari kuitira vamwene vavo nekuti havana
kukwanisa kuvagamuchira because vakasangana nemurume wavo kuSouth Africa. Hey, zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ko muka makaona kuti vamwene venyu vakaoma nechando naimi muchazoita sei? Asi let us try to speak with her in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanze mukoma ininiwo ndauya pano ndine confession yangu iyo yandinayo. Dambudziko riripo nderekuti vanoshandidzana nemaloya. Dai kwanga kuri kunzi havaiti zvemaloya, ndaikupai kana zita munotoswera matoitaura nyaya yacho muchishandisa zita ravo. Saka pastor ava mukoma ndichangovati pastor papa. Saka ndainge ndiri side chick wa papa for more than 7 years kubva apo pandainge ndichiri ne21 years. Iko zvino zvimukoma nashe ndatova nemwana wangu. Mwana uyu pakaipa, handizivi kuti Mwari ndingavatenda nei because papa vakandiitisa miscarriages akawanda. So na mama vangu takaenda kuchechi. Mama vangu vainge vachigara kuno ku Cape Town but vachadzoka zvekare kuno ku Cape Town. Saka mama vakauya kuno mushure mekunge varambana nadhedhi. Pane zvainge zvichiitika, baba vainge vawana girlfriend, mukadzi iyeye aita kusvotesa mai vangu. Mama vakabva vati izvi handizvikwanise, ndava kubuda hangu munyika. Vakauya vakatanga kushanda kunoku ku Cape Town. Upenyu hwainge hwakaoma. Ipapo patainge tava kugara naamainini zuva nezuva vaitiudza kuti pamba ipapo painge pasisina chedu nekuti amai vedu vainge vakaramwa musha. Worst of all, pavakazozvara mwana wavo vainge vava kutoti imba iyoyo yainge iri imba yemwana uyo wavainge vazvara. Taingogarapo ipapo because tainge tisina kwekuenda. Gogo vainge vakashaika. Dzimwe hama dzaamai dzainge dzine kautsinye because dzaitorerekera kusaidi rababa vedu because baba vedu he was a big businessman. Saka mama vakabva vachizoti tinge tichigara neimwe friend yavo. Ndipo patakazotanga kugara muHarare. Tava kugara muHarare kudaro kumba kwefriend yamama. Ndainge ndichingoitawo zvekungokiya life yakaoma but tichitongoenda zvakadaro. Saka mama ndipo pavakabva vachizotanga kuenda kuchechi kwapapa. Vakatiudza kuti ndokuchechi kwavainge vava kuenda. Ndokubva vachizoti vainge vachida kuti vange vachizouya vange vachizoona papa because mukufamba vainge vachiudzwa kuti baba vedu vainge vakadyiswa naamainini. Ndokusaka vainge vakafuratira mhuri yavo kudaro. Saka mama vakati vaunganidza mari. Ino ndainge ndisingatozvizivi kuti unotobhadharawo mari kana uchida kunoita one on one. Zvose izvi mama vakazviita in secret. Vakabva vachizouya ndokubva tachizoenda kuchechi kwapapa. Mushure mekunge taenda kuchechi kwapapa tikabva tachizononamatirwa but ziso randainge ndichikandwa napapa it was just too much. Ndakagumisidzira ndava kutonyara. Pasina kana nguva ndainge ndava kuenda kuchechi kuya because after mai vangu vatanga kuchema patainge tichinamatirwa vachitaura life history yavo kana ivo papa ndakatona vachitoyeredza misodzi vachirwadziwa. Ndaigozivei hangu kuti murume iyeye ainge atondichiva nechekare. Akabva achizoti kuna amai vangu, it is okay, do not be worried, I will take care of your children. Saka each and every month tainge titori nemari iyo yatainge tichitowana. Saka ndaiwanzokutumidzira hanzvadzi yangu kuti anga achienda kunotora mari kuma offices apapa kudzamara achizoudzwa kuti ndaifanirawo kuti ndige ndichizombopota ndichiuya kuzotora mari. Saka ndaiti kana mwedzi iwoyo wandinenge ndaenda kunotora mari vaibva vandipa mari yakawanda. Vobva vanditi asi usaudza vamwe vako, iyi ndeyako yekuti unge uchizotenga lunch. He then invited me out for lunch. Vakabva vachizoenda neni. Ndakanakirwa, to tell you the truth. Ndainge ndava kutozviona ndatova amai papa paya. Apa is very convincing ko iyo sweet tongue. Ndakatongonyura same time mukoma nekuda kwe zvavainge vachindiudza. I then became the side chick. Ndokubva tachizotsvakirwa imba. Apa ndainge ndava kunzi ndichakupa mari yekuti unge uchizotanga business. Zvechokwadi
vakazotumidzira vanhu kuti vange vachizonondihodhera hembe kuBotswana. Ndikabva ndatanga kaflea market nekaboutique alife iri kutofamba. Vainge vakandiudza kuti ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichiudza kana ani zvake kuti ndainge ndichifambidzana navo. Zvechokwadi, I was true to his word because ivo vainge vachindiudza kuti ndini ndega naamai official papa. Saka ndaitozvionawo ndatova amai nini vaamai official papa, life ichitofamba. Apa tainge tava kugara kunzvimbo kuri Bo. Ndakabva ndatengerwa kaHonda Fit ako kainge kachifamba nebrother yangu. Iye mukoma ndakabva ndaona kuti murume uyu ane rudo, saka iye aindimanikidza kuti ndinge ndichita family planning at all the times. Semunhu ainge anyura, ndainge ndava kupota ndichiregedza kunwa mapiritsi ndichiti inini hangu pano ndava kuda kusekiwa future yangu nemurume uyu, ndava kutomuzvarira mwana. Ndainge ndisingazivi kuti papa vane mhiko dzekuti havatotendedzwi kuti vange vachiita vana kunze, ndokusaka vachizotomanikidza vamwe vakadzi kuti vange vachizoita maabortion. Ndabatira pamuviri paya, ahabi ndozviripo, ndava nepamuviri. Haana kana kumbopopota, asi ainge achindiisira mapiritsi mujuice. Ndobva ndatotanga kutobleeda, ndobva ndatoita miscarriage. Ndakatanga ndichafunga kuti ainge ari manormal miscarriages, but I then found out kuti ndozvavainge vachiita. Nerimwe zuva ndakangoti vachingosvika pamba, ndikatotanga kutosecha muhomwe dzavo, ndokubva ndaona muine mapiritsi apo pavainge vachigeza. Ndakangotora picture ndikabva ndati reverse image search, pakabva pachizotobuda zvichitonzi mapiritsi avo anonwiwa nevanhu vanenge vachida kubvisa pamuviri. Ndo zvakaitika ipapo kuzosvika ndichizozviziva. From there on, that was when he started to show me kuti iye haasitombori kana munhu ane mwoyo werudo, especially kana kuri kunzi unenge watombobvisa nhumbu. Ainge ava kundibata sekunge ndisiri kana chinhu. Mari yainge ichiuya, asi mukoma ndine secret yavo. Vakaenda neni kuGoromonzi, tikanosangana neimwe n'anga, tikaenda kune rimwe gomo. Ndingangoti that was the first time mukoma kutaura chokwadi kusvika munzvimbo inotyisa kudaro. Takaenda mumakomo tikanopinda mubako. Tapinda mubako kudaro, ndakaona kuti mainge muine chitunha cheumwe mukadzi, but ivo vakanditi mukadzi uyu hanzi akasoshayika kudhara pavakatanga ministry yavo. Hanzi mukadzi uyu ndiye mukadzi wavakatanga kudanana naye pavakatanga ministry yavo, vachibva vachizoenda kuNigeria pavakadzoka neanointing oil. Mushure mekunge vashandisira mukadzi iyeye anointing oil, ndokubva achizoshayika. Mukadzi uyu akatovigwa kumakuva ekumbudzi uko, but vanoti kwakaendwa vakanofukunura chitunha chake. Apa chainge chichiri fresh, but munhu anonzi akafa kudhara, maybe 10 or plus 10 years or more. Ndakati ndaona chitunha ichocho mukoma, mwoyo wangu wainge wava kusada nezvavo. Ndakangotanga kungoita cool down, ende ndikabva ndachizoenda ndikanozoiswa jadel, vakazviziva. Hapana kana zvavakambondibvunza mukoma. I literally had to run. Ndikabva kuZim, ndikabva ndachizouya kuno kuSouth. Ndauya kuno marelationships awa, ndaiti kana ndikapinda murelationship murume achitondiudza kuti ndinoda kukuroora, but all of a sudden obva atotanga kutokusema. Ndainge ndisingambofungidziri kuti ndichasvikawo pakubata mwana, but Mwari vakandinzwira tsitsi, because pane pamwe pavakatombonditi I have cursed you with the curse of barrenness, nekuda kwekuti ndainge ndavatiza. Apa message iyi handina kuita zvekutumidzirwa message pafoni. Pane umwe munhu akangouya kuchurch musi wacho iwoyo kuzongondiudza message iyoyo yainge yabva kwavari papa. Ndiyo confession yangu, I was a side chick for this other famous prophet wekuzimu uko. Just that kutaura mazita zvine risk mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndiri kuCape Town, vari kuti vakadanana nevamwe pastor for 7 years nevamwe prophet. Hanzi kuGoromonzi kune rimwe bako uko kune chitunha chomwe mukadzi uyo anoita kuti chechi yavo inge ichiwanda vanhu. Yei, zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava
mucomment section. Yay!